Bodoro. Akastora pachena. Murumu wacho aitonzi baby. Andakakuisa mbodoro. Iyo ndine wachisa mbodoro. Fair fair. Ukatende ikoko pachena. Ndinofanira kuziva magaenda kwa. Zvinhu zvifumurwe pachena. Ungawakudza mura siri kupanisa mbodoro. Eh, ndonganga dzenzi pa Facebook. Kwe hofana chibia. Chibia ari kupi? Asibia. Sibia. Vira pakalift kwa lockdown restrictions na muona kunoi. Hasiku ya graft nei ndo zvino kuvhunza kuti hasiku ya nei. Kumaraini nani ndombo. Kumaraini ndi ndamuona ndakamuona ka nezvino ndakamuona. Saka wakamu wadumudza kuti auye kubasa. Indofoda imutaurira ndakaimega imimi kokoko. Aiwa ndafunga pamwe akanzwa news ini. Akanzwa news unzwa news iwo unotera news kangani ko. Iwe sibiana tomuona. Sibiana notana nai kana chimusora. Ndakuzva kuti my lockdown. Andikwanisa kutana andikwanisa kutana sibia. Sibiana notana nai kana chimusora ari. And if I got to rope up November, but I got to rubs to rub stuff yak is here. Then the ribbon, the good moods, Mangongo, the Gato Tower got Mangongo, Mangongo, Pagato, good as well, Mangongo, I could watch you. And the Russian, not the chin, I don't know what I. And I did that Pawano. A sign, they don't never sign in Futiga. Did you mango? Yeah, and I ask was here. I would. I ask him was the chin with you. Ndaita sei? Ko chimusoro anga kubuti chimusoro ndaita. Chimusoro anga asipo chimusoro anga mhenu kwanga inonotenga zvinhu zvake ikoko. Saka na chimusoro asipo ndiega hwana anogona sign language hapana communication. Ndo kuti isu senyika manje katakatodhakwa. Urikuona kuti chi paanokura vana vari deaf vanobva vaendeswa kuchikoro chavo. Chikoro chavo chega papa yavo ndodzidza achitodzidza achidzidza kwaanopedza kuti vadzidza vanodzoswa mucommunity. Apa wangari secluded wangari kwa wega huku. Wozi kwa mcommunity isu satikwanisa achita kwa kutana nao. Acha mabasa acha kwa sota nao. Sama kwa ndiri zvose zvose. Pane pane kashamwa kanga neta mana ko ndichiri kamwana kanga kadoko soka. Tichitamba taiwirana tiradiki. Tisingatomboite. But paakazongoenda nguva yekuti akuenda kuchikoro, akaendeswa kwa kuchikoro handiti. Ndikaendeswa kwedu kuchikoro. Paakadzoka paya paya, patone communication breakdown. Hamuchadzwisisa. And now kudzidziswa chi sign language. Ushamwari wakabva watongofa. Bhuzi yanga akaudzidziswa sign language chaiyo chaiyo. Iwo. Ndosaka inini ndikuti isusuka. Kana pari panhamo school. Asikataure. Asikanzwe. Munhu wese ipapo. Totanga kudzidzira tese ipapo. Togadziswe tese tiri ipapo tese. Pa black paper tutora tese. Ikanga mutese munhu wese ari kudzidza pa black paper tiri tese. Tukunzwa. Bhuzi tinongosangana musociety kasaka tiona kuonza. Atifani kuchinjwa kuti auye vaenda uko. Heya uya akazodai ngaenda kuchikoro chavo. Iona kana pataenda kumarali paperka. Sibiya ari paside pangu so but ari kuvhudza kuti zvirikunzi chiina hachagona kumudzwa kuti mukuru ari kutaura mapolicies. Uri kuona manje ndoparozonzi chingovhota apa. Vanhu vanga vangovhota apa. Hasi kunzwa kuti ndirikuvhota. Funga wina hama iwewe. Kana pasi samunhu anokwanisa kutaura naye. Anonga angogara inenge angobhaidza. Hazvimeke sense. Ona. Kana muchechi chemu chemu. Muchechi chemu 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 maprofita. Maprofita akete maruti yabva kunani. Maprofita manje hazo. Avatambise mari manje kuti ndeyavo yabva kupi maprofita manje. Vanotora yese yabva kunherera, yabva kushirikadzi, yabva kuna asikaone, yabva kuna asingataure asinganzwe. Yese. Apa havana kana sign language. Wambona church ina sign language. Ine sign language church ine munhu anenge interpreter anenge chirwa ne sign language. Pane gap irimo mu community. Saka iwe unotoda kuenda church kupi? Vanoita sei? Iwe vanhu vakaoma zvavo ivava zvakaoma kaniarunza sibiyari ndinatobatikana apa sibiya ndewako iyo ingaona sibiya ndewako unofanira kungotaura kuti mutekstireka mukadzi ake akangona starangu afamba sibiya itori chimoto chihombe adi kundiona waita sei aa baba bagi aiwa baba.